Conspiracy Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kutanga kukia paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa karoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasimere Zimbabwe itakita nyari kupisa nyari kunetsa nyaya iri kunzi kudzingwa kwavageza pamwechete nemaallies avo mubadziro ZANU-PF wakonzera bongozozo mure Zimbabwe. Tofunga va Patrick Chinamasa vakabuda papress yavakaita vachitaura ivo vachiti vageza pamwechete naNagomwe hanzi vabuditswa mubadziro ZANU-PF zviri official. This was after vaMnangagwa vakabuda vachiadresa nyaya iyi muPolitburo meeting yakaitwa musi weWednesday vachitaura vachiti aiwa ZANU-PF haitolerate vanhu vanokonzeresa bongozozo. Nawo kunza zvinomira musha naChinamasa vakaforce kupura maorders hanzi last week chaya yaida kuuraiwa nawo ava kushandiswa reZimbabwe. Funga vaGomwe vabuda vachitaura vachiti he is going to bounce back semaitiro akaita vaMnangagwa mugore 2017 pavakadzingwa mubato reZANU-PF wakawanikwa vachidzoka vachita president. VaGomwe vakabudisa statement vachitaura vachiti I have taken note of the decision of NDC and subsequent Politburo announcement on my so-called expulsion, which is deeply flawed. I was never served any summons nor called to a hearing. I was not even aware of the preferred charges because they were never presented to my person. Let me point out clearly that I was not recruited by anyone in ZANU-PF, but I was born and bred in ZANU-PF. Because I know no other party than ZANU-PF, I will always remain a ZANU-PF member at heart, indeed, and ideologically. My political compass remained informed from the revolutionary ideology and flavor which formed ZANU-PF in Gweru at Mambo Conference in 1963. Just as the sitting president was unceremoniously and unlawfully dismissed prior to 2017, I will return just as he returned because ZANU-PF is a people's party. I once again reiterate that I will remain steadfast and unshakable in rejection of the so-called 2013 Ndingendi Chipo mantra, corruption, nepotism, and moral decadence. I am without doubt deeply agitated for the implementation and adoption of the ZANU-PF Code of Conduct of 1984, which was a full and adopted conference resolution addressing the root problem of corruption, nepotism, and inequality. It is well, comrades. Aluta continua. Nemabudidziro akaitwa nyaya iyi mure Zimbabwe singazoti tinoona sei nyaya yetudziro zvamuri kufunga mucomment section. Alright, manhero akanaka maZimbabweans maskera sekose kwamaskera. Mwari akuitire zvakanaka azova mudziviridzi wezvakaipa pakati peupenyu hwenyu madekwana ano. Taona press yaitwa navaChinamasa vachitaura mabhi ekuti vanodzinga vanhu nekuda kwokuti vanhu ivavo havana kuteedza gwara remusangano zvakakwana uye vari kutsautsira vari kutaura mabhi asiriwo ekurwisa musangano. Izvozvo zvinonyadzisa zvikuru ende zvinoisa bato pachinzvimbo chekuti viende paspotlight nesituation isiriyo nekuonekwa sekunge terrorist organization isingape mukana mawo veterans akarwira rusununguko rwevanhu kuti vave ivo vachitaurawo maonero avo maringe nesituation iripo. Nokuti ZANU-PF haringave bato kare rinomiririra zvido zvevanhu iro richiti kana vamwewo vati izvi hazviite vanodzingwa, vanobatwa zvakaipa, vamwe vanourayiwa, vamwewo vanosungwa vasingapiwe mukana wekupa mari yechibatiso. Mucherechedzo wokuti bato riri mumaoko evanhu vasirivo ende zvinoburitsa pachena kuti Mnangagwa apererwa haasisina mamwe mazano nekuti matactics ese ari kushandisa hapana chisina kubvira chaitwa. Zvese zvaari kuita zvakaitwa. Kudzinga vanhu kwaari kuita 2017 kwakatoitwa zviri very legendary. Zvinoratidza kupererwa, zvinoratidza kuti Mnangagwa haana mamwe manew idea anoita kuti nyika iende mberi. Ende zvinoshatisa bato because
rule of law inofana kutangira kuZANU-PF musati maendera kunoudza vanhu kuti Zimbabwe ine rule of law, Zimbabwe ine democracy. Hazvina kunaka kuti Mnangagwa adzinge vanhu vemusangano weZANU-PF nenyaya yekuti vafumura hori, nenyaya yekuti vati havade nyaya dzine chekuita ne2030. Zviri pachena kuti zvaburitsa situation yanhasi yaburitsa pachena kuti nhau iyi ndeyaMnangagwa nemabhurura ake. But manhero anondoda kusimbisa avo vadzingwa ndichivazivisa kuti hamuna kudzingwa nepati yeZANU-PF, madzingwa nemaindividual ndo anga kudzingai. Chinamasa mwoyo wake hautoda, but anenge achiteedzera order. Ari kusvika kuuraiwa, haikona mavhiki apfuura akanga apotsa afira paakabirwa motikari yake. Saka akungonzi munhu akanzi 10 right ano 10, akanzi 10 left anobva 10. Saka ndo zvaakungoita. Saka hamuna kudzingwa nevanhu vese vadzingwa ana Comrade Gomwe waHarare province, member of parliament ekumasvingo nemamwe mamembers ese adzingwa nevese vadzingwa ivavo. Regai ndikutaurirei manhero ano, ini ndiri kutaura ndonzi Comrade Nyoka Yemabhunu. Hamuna kudzingwa neZANU-PF, madzingwa nebato rekuMidlands. Kabau yekuMidlands ndio yakudzingai, ndio yauya pazvivhitivhiti. ZANU-PF ichazotaura zvayo. Ichataura in 28 days from today. Ichazotaura muonero wayo. Hamuna kudzingwa muchiri musangano weZANU-PF. Hapana anokumisa kupfeka maT-shirt emusangano. Rambai muchipfeka maT-shirt emusangano. Nekuti hamuna kudzingwa nebato, madzingwa nefaction yekuMidlands inotungamirirwa naMnangagwa naMudha ndio yakudzingai. Saka therefore Mnangagwa ari kuprotecta mainterest ezvido zvaanoda iye. That's the reason why vana vake vari kugreba mainstitution egovernment. Takazvitaura kudhara takati ini makandiona ndichitaura pana zvire kuti ndinovenga Mnangagwa, handivenge Mnangagwa, asi inyaya yekutoti Mnangagwa personally ari kushandisa vana vake vari kubira nyika. Zvinoitwa naMuseveni ndizvo zvaari kuda kuti aite muZimbabwe. Saka hatingatongwe nedictator rakafanana naMnangagwa richifunga kuti rirema one stereki kuti zvaanoda ndizvo zvaanoita. Paibe pandai kutokutaurirai kuti Mnangagwa yatova security threat munyika yeZimbabwe. Andimazvona. Kana tikarega kubvisa Mnangagwa munhu uyu, by December this year, nyika inenge yatova private company. Andimazvona. Haatomboda kana kuti mumwe munhu aone business kunze kwevana vake. Andimazvona ka? Ezvizvi ndakakutaurira chamani ngozo ndichisa audio, vamwe vakatota anopenga Nyoka Yemabhunu anotaura zvinhu zvisiko. Andimazvona ka? Now ndichitaura munoti ndinovenga ED, handina chandinomuvengera, ndinomuvengerei? Now mvura yese yave yaDerrick Ngwaya naCollins. Mvura yemuHarare izvozvo yave yaDerrick Ngwaya naCollins. Refuse collection yave yaDerrick Ngwaya naCollins. Security ndivo, security yakanzuri chayo ndiyo. Andimano. Vari kutora almost 3/4 of revenue inotorwa city of council Harare. Now vada kuita make sure to vacontrol and vachiba mari. So wanzwa munhu achita Nyoka Yemabhunu anovenga Mnangagwa anodai. Idine vana vake vanoda kukwana pese vanotoda kukwana. Havatomboda kana mumwe anoda kupindira ipapo. Saka regai tikutaurirei zvedu, tikupei chimwe chokwadi chemahara. Hapana chinhu chiri kuzomboenderera mberi naMnangagwa. Mnangagwa is a dictator and he is a criminal himself. Zvokunzi akatenderedzwa nembavha, Gushungo ndo wanga akatenderedzwa nembavha, but he is a criminal himself. Himself he is a criminal. Ndai mutauriri kudaro. Ende nevari padhuze pake mabodyguard ari kunzwa mutauro kuti you are a criminal and tiri kudzinga. Vana vese vanga vachiteretenwa upenyu hwavo chinzee madzingwa muri kudzoka in 28 days. I'm here to declare right this minute. Taura ndini Nyoka Yemabhunu kutaura panapa. Andimanzwa. Ende matsotsa ake maminista ake anodhira neshuni yake. That's why muri kuona kana Chivhayo T-boy wake achitenga jeti
iye ane mari yakaita sei, majeti mangani. Munoziva here kuti jeti yaimzi iri kuhaiwa, iri kubva kuAbu Dhabi yewati iri kuhaiwa. Munoziva kuti jeti yake muna Mangagwa yaibhadhara mamiliyoni ichinzi yahaiwa, ijeti yake. Sanyepero matsotsa. Kanzuru yakapiwa mari, kanzuru yakare yekunhingi yakapiwa mari ichinzi toda kuti tipe Chiangwa 526 hectares of land. Yakapiwa mari, vakadedzwa ikoko na Minister Garwe anga ari involved panhau idzodzo. Andimazvona vanhu vakanga vari involved ipapo ndinhingi Clean Kazibi ndiye mumwe anga ari involved ipapo. The estate manager anga ari involved ipapo. ZANU-PF councillor Stanley Banda, housing chairman, anga ari ipapo. Komva kwaita Triple C councillor anonzi Mhara, finance chairman, anga ari ipapo. After all those councillors, management were invited ku office kwa Chiangwa uko. Vakanosimbisa deal. Land iyo yakanga yatorwa na Chiangwa in 2001. Ndobva koti yazviramba akati aiwa uyu munhu ikwawo iland baron uyu haana mapepa siyana inazvo. Andimazvona. Ndobva azodzoka ndokuuya kuzobhadhara mari zvakare. Land yakunzi yakuita sei? Yakutorwa zvakare. Saka zvinhu zvinosuwisa ende tinotsona kuti nyika yedu haina kwairi kuenda. Andimazvona. Land iyo kana kuri kuti yaifana kutengeswa, inofana kutengeswa zvakachena poitwa bidding according to Urban Council Act section 152 ndo inofana kushanda ipapo, then zvinhu zvoitwa nenzira yakanaka. Kana pane vanhu vanotoda kutenga zvinhu zviri pachena. Saka Garwe iwewe uri kuita zvinhu zvimapwapwa ako uchifurirana nevanhu uchibira nyika uchiita zvaunenge uchiita vanhu vachikuomberera uchinzi une ma1 stake. Don't worry, your days are coming ende uchazonatsonzwisisa kuti no nyika haitorwe. Kana kune vamwe dzimwe mbwende dzinosikira dzitaura Mnangagwa dzichimuti aiwe une ma1 stake, Mnangagwa haana kana ma1 ana waya. Nyeperanai stake muchinyeperana zvamunotaurirana muchitaura zvisina basa semapwapwa iyi. Mnangagwa anofana kungosiya chigaro oenda kuprazi onogara. He is a criminal of most higher. Andivazvinzwisa. Munganyeperana zvenyu muchitaura zvisina basa muchidimi zvamusikira muchinyeperana. Kune vamwe vari kutofara tovarakashi gomwa adzingwa zvakati zvazoitika. Guys, you are playing games. You are playing games, I'm telling you. And you are playing with fire. And zvinoreva kuti Mnangagwa haana kana mamwe new ideas. Achiri kungoshandisa old tactics. Nyika iyi ndeyevanhu and we want to make sure kuti nyika yadzorerwa kuvanhu. Asingadiwa anodiwa nyika yagadzirwa, nyika yedirwa shuga. Vana veZimbabwe vorarama zvakanaka. Mapwapwa muri kuitayo vamudiki. Vanhu vakauraya Garwe iwe vari kuzikanwa. Vanhu vakaabducta iwewe vari kuzikanwa. Hapana chisiri kuzikanwa. Andimazvona. Saka kune vanhu vatori kuexile including ana Malcolm. Vamwewo vari kuexile because of you, because of other guys like anonzani chimambara chakachenzani chekumaNicaland. Chinotuma vanhu nepfuti vanhu vachisafa munyika nekuda kwema-individual. I think vana veZimbabwe it's time to stand up. Musasa threaten nezvinhu zvisina basa. Mnangagwa haazi Mwari. Nyika ndenyu. Musapatiswe. Saka ndinoda kuti nditaure nyaya idzi. Takatanga chimurenga ichi kare. Even vageza vasati vauya panapa vachitaura. Andimanzwaka. Kuuya kwesignal kana kusauya kwesignal tikupinda masteri. Andimazvona. Because we know the game. Tine zvimwe zvatinoziva. But for the moment we are just waiting for the signal. But kana even signal rakanonoka tinopinda mastreet. Toda kumva tatopedza nechini once for all. Tonatsoona kuti aiwa tapedza nechini. Because we are tinoziva pamusoro pechini. Akapa date re31 Tisu. Kwete kuti ndikuti chini ndechangu ini nyoka yemabhunu. Chini ndechevanhu ndechenyu. But ukaona munhu apa date anenge ane pegi remaperere zvinhu. Andimanzwa. Mapurisa ari kushandiswa siyana ine zvamuri kuita. Nyika ndeyevanhu. Muchawitnesa zvimwe zvinhu zvicharwadza
worldwide this time. Handi mazinzwisa. Saka vageza vari kuuya, signal uri kuuya, vamwe vari kuti aiwa vageza havazouya zvakati aiwa isi tinoziva zvedu 100%. Vageza vari kudi zvavo vachaunza signal uri kuuya. But tati kufa kwemujoni kambaivharwe. Ndanzwa vamwe vachinditi naimi saka muri kuti kana vageza nhasi vakapfurwa ivavo kora kuti revolution yatofa aiwa hazvinoti kana nhasi vageza kana vakasangana nezvavawana kana nhasi vanzi varwara vafa zvinoda kuti doing. Handi manzwaka. We know we are game in town. We know what we are doing. Saka musambodzorerwa kumashure neyeho dzokunzi hanzi china masa azouya haatodouye akutongoshaushishikanawo kuti ako imbwa idzi dziri kudikwa. Hazvire kuti even kana geza akasataura revolution iri kudzokera kumashure. Ndati ndite clear ipapo because ndiri kunetswa nevanhu kuinbox vachiti nyoka saka uri kuti geza kana kana kuti nhasi anzi asangane zvaasangana zvokuda kuti 31 March haisisiku aiwa nawo haisi yageza. Geza pachaka akataura wani wageza wakataura wani pachena wakati aiwa nawo iyi haisi yangu ndenyu imi vana veZimbabwe. Saka why imi muchida kuitwa fune nevamwe varume vakuru vanoda kukubatai kumeso. Musateerere mavara akashava vanenge vachitaura kuti takashandiswa zvekushandiswa 2017 is nothing to do nenyaya dziri kuitika idzi. Andimanzwa. We are preventing our country, we are protecting our constitution against Mnangagwa and his cabal. Nenyaya dzekuda kuita live president. Mnangagwa ada kuita live president. Anosara ari kumbasara but hapana chinhu chiri kudzokera kumashure pamusoro pe31. Andimanzwa. Tiri kumudzinga ukaona munhu apa date redemonstration isina kubhukwa kuti munhu iye anenge akasimba zviri very strong. No amount of threats, no amount of police zviri kuzomisa demonstration iyi. Wanzwa? Kana ndadeclare ini pano nyoka yemabhunu kuti pindai masiti munhu wese dakuona kuti munhu wese apinda masiti. Takurai nemapoto nembudzi zvese nezvikochikari pindai imomo. We want to deal with this issue once for all. Toona kuti vana veZimbabwe mava free. We want democracy. Democracy ndo yatiri kuda muZimbabwe. Kwete mapwapwa atinotorwa naMnangagwa ekuti anotora even nemvura. And look, vanhu mucharwadziswa zviri very legendary naMnangagwa. Mvura iyi zvayakubhadhariswa nemwana waMnangagwa ichadhuriswa to the last. Andi mazvona. Isingabude futi ichidhuriswa. Ngaende uyu.